Ndakatanga ndinakangoti ndane almost 32 years ndichiita zvekuacta kubva kuprimary kwaMutare. Tichiitawo zvemacommunity theatre kusvika ndazouyawo muHarare tikasanganawo nemaprominent figures ataiona paTV then tiri kokoko zvikandifadza. Kutaura chokwadi handina kuziva kuti I was going to reach this level. Handisi kuti level rekuti ndasvika chaiko ndoda kusvikwa, ndoda kutosvikawo kuHollywood for your own information. Asi zvinhu zvaingoendekawo, inini chandaingoita ndaingoitawo zvandinofarira, zvandinofanira kuti vanhu vaya waitomboonao paTV ndakutointeraktawo nawo, takutoacta tese, takuita maadverts tese, takuita maradio drama. Saka it has been a journey yandinofarira, yakandinakidza, yakandikudza, because zvakandikudza kuti ndaisanganawo nevanhu vanga vagara muindustry. Saka mukudaro unodzidza, ndakabva background yangu yanga iri yedrama yatinoti theatre yaya. Saka neTV now, TV zvakasiyana. TV, kana takutaura TV, it's real life. Kana tichitaura zvemadrama, drama theatre is sort of exaggerated. Ndogona kuacta ndiri sekuru, ndogona kuacta ndiri mwana, ndogona kuacta ndiri mukadzi. You can take my roles akasiyana siyana, unongochinja attire. Whereas kana takutaura zvepaTV, film chaiyo haina chitsotsi. Kana ndichinzi ndiri mwana, ndakaswa ndiri mwana, anenge ari baba vangu kana kuti amai vangu, ndiye kuti vanhu vakatarisa vanoona paine karesemblance kekuti zvinogona kuti aite baba vacho. Whereas kutheatre ndogona kuacta ndiri baba, mwana wangu ari mudhara kwandiri. Saka kune kachitsotsi kuri exaggerated, but kuTV is the real thing. Hakuna futi exaggeration in terms of acting. Handiti kana uri kufunga vanhu ngavatoona kuti uri kufunga. Whereas kutheatre unogona kuti inini kana ndakatsamwa nhasi vanondiona, nhasi da kumugadzirira size. That's good drama. Kana tava paTV vanhu vafa kutoona kutsamwa kwacho kuburikidza nemafacial expressions ako. Vanofanwa kuzvionera kuti baba vakatsamwa, baba vane zvavari kufunga through acting yacho. So ndo musiyano. Saka kana uchibva kudrama uchienda kutheatre, uri kutransforma. So zvinokukudza neunderstanding yako mukuacta. But I think it's good because basically vanhu vandinoti vanonyatsokuacta vazhinji vacho vakabva nekutheatre. Variko vanongotanga kungoti TV, yes zviriko, but vakabva nekutheatre maguru chaiwo chavanotanga kubva ikokoko vachiuya vachikwira vachienda. So ndizvozvo ndo pandiri panapa, and I'm still growing. Nyaya iripo ndeyekuti you learn every day. Hapana paunoti ndakugona kuacta, because you can act with someone kana kuti kamwana kadiki, you can also get something chinogona kukusimudzira pacraft yako. So ndichingori kudzidza, ndichingori mujeni yacho, and vanotaura vanoti hanzi actor haafe. Zvakanakira acting zvasiyana nebhora ka. Bhora unonzi akahinga mabhutsu, anga ane 32 years, saka haachagona kumhanya. Acting ndakauya ndichinzi mbudzi yadhura. Muri kuona kuti ndiri kukura kamakore ari kuwanda, pamwe change ndakunzi mombe yadhura kana nzou yadhura, which means I'll act as long as I'm living. Ndiye ndakuitawo maroles, kana ndaane role inoda baba ndakugona kuacta role iro, because
ndaababawo ndakura. Handiti ka pamberi apa ndakuektawo ndiri sekuru, because ndinenge ndaasekuruwo zvinenge zvakungoendawo netime yacho. Saka as long as ndiri mupenyu ndinenge ndichingoita basa iro, ndo chinonakidzira chiacting. And ndingangoti ndo experience yandaita and ndinoifarira, neinteraction with different actors from different backgrounds, from different countries. Mukusangana mamunoita imomo munonakidza. Uyezve besides that tinosangana nemamusicians, tinosangana nemawriters, tinosangana nemasculptors. Arts zvairi inokupinza mese makangosiyana siyana, because inini I also believe kuti life chaiyo is art. Saka life is art and I'm enjoying every moment, and also through you guys vanonditsigira ndinongotenda, nekuti pasina imimi hapana mbudzi yadhuraka. Kuti ndizi mbudzi yadhura ndirambe ndichiita, it's through you. So yeah, I think that's the kind of experience that I've gained over the years.